muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti murume wangu akacherera chigubhu chainge chiine mvura yainge yakagezeswa chitunha chemukoma wake pakati nepakati peplot redu iro ratinorima. Makadi yenyu mukomana shi, ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi ndinokumbirawo kuti kana muposta munge muchizoposta makavika chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uye zvekare ndina makore 43 years ekuberekwa. Ndinogara kumarondera paplot nemurume wangu nevana. Ndichangoti tigere kumarondera mukoma kuitira kuti vekuziva vasazofind out. So plot iri rainge riri revabereki vemurume wangu, but vakafa, saka takabva tangoita take over ndokubva tatanga kurima hedu paplot apa. But kurima kwatainge tichiita plot iri tainge takasheyana pamukuru mukoma wemurume wangu, kunyangwe pamba tainge tichingogara semhuri. Saka murume wangu ainge ari munhu uyo ainge aine godo everyday, aigara achiuya pamba achicomplaina nenyaya yemukoma wake, especially banguru paya pavanenge vaita mari kumudarika. Murume wangu ndaitoona kuti munhu wekuti ainge aine kakurwadziwa ende ainge asingadi kukundwa neumwe munhu. Iye ndiye ega aifanira kuti ange achingonzi ndiye anoita zvine musoro muupenyu, ende aiti kana akangoona umwe munhu achiita sekunge yabudirira obva atotanga kutonyomba zvekare nekutonyaya munhu iyeye. Ndinorangarira kuti nerimwe gore ndichangobva mukumutizira ndakatombogara naye pasi ndikabva ndati, asi nhai zvine basa rei izvozvo kuti munhu ari kutengesa mbanje dzake? Kana achitengesa mbanje dzake iwe uchingosiya mapurisa ange achiita basa rawo, not kuti iwewe unotanga kuita sekunge ndiwe mupurisa munomu mucommunity. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achanzwisisa zvose zvandainge ndamuudza, because iye ainge achiti uyaenda kunomumhangarira kumapurisa. Mukoma akazozviita, ende murume iyeye mukoma akazosungwa akatorerwa nemotikari yainge abva mukutenga. Murume wangu pandakaona kuti ane godo, murume uyu akati ari kujeri. That was when apo mukadzi wacho paakazotanga kurwara akaenda kuchipatara, kwainge kuchidiwa mari. Mukadzi iyeye akazotoshaika nekuda kwekuti mari yainge ichidiwa kuchipatara yakatoshaika. Saka iye panhau yabanguru mukoma wake ainge achifungidzira kuti zvimwe kuda mukoma wake ndiye anomushandisira mushonga, nekuti aigara achitaura mashoko ekuti mumwe munhu achafa chete. Saka ndaitofunga kuti munhu ari kungotaura nyaya zvake semunhu wandainge ndakajairira kuti anongotaura but without my actions. Saka last year muna June banguru vakati vachibva kumunda, vakabva kumunda vachiti vari kunzwa gumbo, vakabva vatanga kurwara zvainge zvitori serious negumbo. Rakabva pasi kusvika munhu atofa. Vafa kudaro vakavigirwa papurazi. Murume wangu ainge aine dhiri raainge akaita nasawira wabanguru. Sawira uyu wabanguru munhu wekuti ainyanya kushandidzana nen'anga dzakati wandei, zvekuti isu vamwe taitoshamisika kuti ko ivo banguru nekunamata kwose kwavainge vachiita ko munhu uyu anofarira kuenda kun'anga vanenge vachitsvakei kumba kwake. Vafa kudaro mukoma pakaitwa dhiri rekuti murume wangu ange achizowana mvura yakagezesewa chitunha chabanguru. Saka inini tsoro iyi ndakaibata nekuti ndakabva ndachizoona machatsi mufoni yemurume wangu achitaura nasawira wabanguru kuti pamvura ichasara pauchageza mufi ndiri kuda mvura shoma shoma chete. Saka inini ndainge ndava kuronda munhu wangu. Saka kubva ipapo tava kurima zvirimwa
zviri kuita zvisingaite zvekuti kunyangwe tikasadiridzira zvirimwa zvedu mukoma zvinenge zvichingofaya chete. I'm suspecting kuti murume wangu akaromba chete. Handisati ndava nehumbo hwakakwana, but ndinofunga kuti ndiye akauraya mukoma wake nekuti akabva adzinga amai guru, mudzimai wabanguru paplot. Iye zvino tava kuishandisa ploti rose, asi mari iyi handisi kuidya ndakasununguka nekuti ndiri kutoziva kutoti mari iyi imari yeropa. Saka kuti ndibvunzise murume ndiri kutya kuzotourawa. Ndava kufunga hangu kusiya musha uyu zvinhu zvichiri zvakanaka. Ndinganzi ndinenge ndatadza here kana ndikasiya musha apa? Moyo unorwadza kusiya murume ava nemari kudai, nekuti ndinozviziva kunyangwe murume wangu akanzi iye anenge ava kuda umwe mukadzi iyeye anongosvika achingopinda hake machena. Ende zvekuti murume akaromba vakadzi aino kuti vanenge vasitomborina kana basa nazvo. Chavanenge vachingoda ndechekuti vange vachinzi vakaroorwa nemurume anenge aine mari. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vakabva vatumidzira imwe message vachiti please help me, nekuti ndinogara ndichitya murume wangu kuti mangwana anogona kundiurayawo, nekuti kana ukaona munhu anouraya hama yake ko inini mutorwa ke anotyisa, ndinotya kutourawa sehuku. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndafunga kuti ndinge ndichigadzira my ex-husband. They left me for a slay queen muSouth African muno muSouth Africa. Saka ndakabva ndachizoitawo revenge, but ndakaita revenge yakapusa because hama dzemurume wangu dzakabva dzatondivenga, dzikabva dzati muri hure, nekuti ndakabva ndachizotanga kudanana nabamunini, his little brother. Ndakazviita izvi mukutsamwa. Saka tichiita zvose izvi bamunini vakazosvika pakundipa rudo zvekuti ndakakanganwa kuti wainge uri mujolo, ende kumujolo haufaniri kuti unge uchizoita mwana, but mukoma inini ndakabva ndachizoita mwana kumujolo nabamunini takaita mwana. Then the relatives found out kuti ndo zvainge zvaitika pakati pangu nabamunini. Marriage yakabva yachizotoparara. Vose vaya vamwe vainge vachimira neni vakabva vazongotanga kundiignore mushure mekunge vafind out kuti ndo zvainge zvaitika. So mukomana achinyaya iripo ndeyekuti murume wangu naslay queen wake uyu muSouth African vava kugara vose. Zvinhu zviri kugara zvichingondirwadza nguva dzose. Handina kana zororo mumwoyo mangu zuva nezuva. Ndafunga kuti ex uyu ndinge ndichimugadzira. Ndoda kuti ange achitambudzika, nekuti ndinozviziva kuti maSouth African havangambopagari kana paine nhamo. Kana kuri kunzi ndikasarudza kuita izvozvo mukoma, ndinganzi ndinenge ndaita chivi here? Handiti ndiye akatanga nekundihurira, akandirwadzisa mukoma nashi nezvose izvo zvatainge takaronga muhupenyu hwedu. Then all of a sudden kwava kungomuka akachinja mind yake. Kana mukaposta nyaya yangu please ndapota ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakati ndiri kuitawo revenge, but handina kuziva kuti bamunini vachazondipawo rudo rwekuti ndakazongosarudza kuvazvarira mwana ndichiti it was a revenge. But hanzi hazvina kuzonyatsokubuda. Hama dzemurume hadzichatovafariri, dzinongoti muri pfambi amai imimi. Saka hanzi vafunga kugadzira murume wavo. Pakaipa ngatitaurei navo, vogadzira here ex-husband yavo kana kuti kwete? I think you should just move on with your life vanzvadzi. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma ndakapiwa 10 years dzekurarama neimwe mbinga yandakasangana nayo kushow kwajaha. Mukoma nachi zvinhu izvi zvakaitika
makadi henyu mukoma, please post my story sahaiti. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndiri single mother, ndine mwana wangu 1, ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Nyaya yangu yakatangira muna 2018 ndipo pandakaroorwa nemukomana wangu wandainge ndichidanana naye. Ndichamuti John but not his real name. John paakandiroora ainge ari munhu ainge ari right nekuti tainge tisati tava nemari, but paakangoita mari chete ndipo pakabva patopera rudo rwedu. Ainge awana basa rekudriva mabhazi awo anoenda kuSouth Africa. Mari ainge ava nayo, tainge tava kugara kuchitungwisa, ndiko kwatailoja, but ndakaguma ndisisina chiremerera munzvimbo nekuti John ainge ava kudanana zvekare na landlord nemwana wavo. You can just imagine, mukomana rakatanga riri guhwa kuzonosvika John uyu achizotaimirwa nemurume wa landlord, akabva achizowanikwa aine mudzimai wa landlord. Mukoma takaita batai. Ndakarwadziwa. Panguva iyi rudo rwangu naJohn rwainge rwaguma, kwainge kwangova kungomanikidzira. John ainge ava kusada nezvangu, kwainge kwangova kuroorwa kwezita, nekuti iye John pache zvake ainge atopanduka zvekutodaro, ainge asingachabviri kuvakadzi. Saka muna 2022 ndipo pandakaona kuti hapana chekufira pano, nekuti ndainge ndanzwa nekurapwa sick pagore, ndaigona kurapwa sick ka2. Ndipo pandakatanga kugadzira mapapers angu ekuti ndinge ndichibudawo munyika, ndikabva ndachizouya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. Ndainge ndakatozviudza kuti handifi ndakaroorwa muupenyu hwangu, zvekare zviri nani hangu kugara ndiri single kana ndava kuda murume ndotsvaka hangu boyfriend inoita kuuya kumba kwangu, nekuti ndainge ndakabayiwa pakati pemwoyo wangu naJohn. Saka ndava kuno kumhiri kwemakungwa, ndainge ndawana basa rekushanda hangu ndichiwana salary yangu yakanaka. Mwana wangu ndainge ndava kuzvichengetera ari kumba kwevabereki vangu. John iye ainge achingoita zveurombe kumabhazi kwake ikoko. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti vakabva vachizouya vakabva vachizoita show yavo. Saka inini ndakaendawo kushow iyi nefriend yangu. Tainge taenda tiine mission yekuda kungonofarawo tichinwa madrinks nekuzorodza pfungwa. Saka tava kushow takabva tatanga kunwa hedu madrinks, takagara hedu mushow iya mainge makazara nembinga mukoma. Saka inini ndakazobatawo mbinga yandainge ndava kunwa nayo madrinks kusvika kuma 3 AM kunze koyidza. Takazobva kushow tichienda kuhotel nembinga yangu. Saka tava muhotel mukoma nashi kune vamwe vanhu vakaromba zviya zvinotyisa. Baba ava vainge vasina bvudzi mumusoro mavo, vainge vaine zuda mumusoro. Pakati pemusoro wavo painge paine ronda rainge riripo. Ronda iri rainge richitochururuka ropa, but izvi zvakabva zvachizotanga apo patainge tabva kushow. Murume uyu akanditi, uri kuona here ropa iri ndiro rine upenyu hwangu. Mukomanashi ndakabva ndachizoona kuti mainge muchibuda majuru muronda imomo. Ndakazoita bonde nemurume uyu zviya zvekuti ndainge ndisisina option, plus nzvimbo yandainge ndiri ndainge ndisisina option because akanditi ndichazokuperekedza kumba kwako. Takati tapedza bonde, murume uyu akandisiyira bhegi rainge rakazara mari svinu. Akanditi mari iyi uchaita 10 years uchiidya, asi uchazofa after 10 years. Kana usingadi kudya mari yangu uri kubva watofa ipapo. Saka mari iyi mukoma ndinayo, handisati ndatanga kuidya. Saka ndakanzi mari iyi zuva randichatanga kuidya ndo pandinotanga kuverenga makore 10, then after 10 years ndobva ndachizofa zvangu. Ndakapiwa bhegi mukomanashi randiinaro muapartment mangu. Bhegi iri rakazara nemari, kwete zvekutamba, mune maEuro chete. Handisati ndakwanisa kana kuverenga mari iyi nekuti ndiri kutya kana kuitarisa, nekuti muupenyu hwangu hwose handisati ndakamboona mari yakawanda kudaro. Ndainge ndisingazivi kuti
mari inobvuma kuungana kudaro kuita kuwanda. Mari yandiinayo kana ndikadzoka kumusha handizivi kuti ndinenge ndoita zvekudii nekuti yakawanda. Kana paairport pacho vangasaseka here kuti maimi mune zvivindi. Bhegi racho raakandipa mukoma rairema. Takatoita zvekutobatsirana kuti bhegi iroro tinge tichizoriisa mumotikari zvekare nekuzoriburutsa because akazondiperekedza akabva achizouya akandisiya paapartment pangu the following morning kwainge kuri kuma 3 am akabva anditi tikufanira kuti tinge tichizviita vanhu vasati vamuka. Mari iyi kana kuri kunzi ndikadzoka kumusha ndinotokurira kutodarika kana chivhayo pachezvake. But chiri kundirwadza mukoma ndechekuti ndakapiwa mazuva ekurarama. Handizivi pamwe ndiko kupinzwa musatanism yacho. Saka ndauyawo nenyaya yangu kudare mukoma. Ndiri kutsvakawo help. Handisi kuziva kuti ndodii nemari yakawanda kudai. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndakavabvunza kuti saka muripi nei vahanzvadzi? Ivo vari kuti hanzi ndiri kuGermany. Vari kuti ndokwavari ikoko. Hanzi vane bhegi ravakapiwa nembinga yavakasangana nayo. Hanzi kushow kwaja ndokubva vachizopiwa bhegi rainge rakazara nemari. Saka mari iyi vakanzi kana usingaidi ndipe hangu mari yangu but unokwanisa kufa. Saka she felt like she had no option ndokubva vangokolekta bhegi riya remari. Hanzi bhegi iroro harisimudziki uri wega, hanzi haukwanise kurisimudza because rinenge richirema. Hanzi zuva ravachatanga kudya mari iyoyo ndopavanofanira kuti vange vachizotanga kuverenga makore 10 ekuti vange vachizorarama. Zvino vari kuti kana ndikaidya mari iyi dai kwanga kuri kunzi ndinokwanisa kudzoka nayo kuZimbabwe ndaiidya hangu ndoenjoya upenyu kwe10 years. But hanzi ndikushaya kuti mari iyi ndikazvifambisa sei kuti mari iyi inge ichibuda muno muGermany ndichidzosa kumusha. Ndokusaka vasati vatanga kuidya. Hakusi kuti havasi kuda kuidya mari iyi. Mari vari kuda kuidya asi vari kuti it does not make sense kuti ndige ndichiidyira kuno kuEurope. It is far much better ndinoita mbinga ndiri kuZimbabwe. Hanzi kana kuine vanhu vanoziva kuti vaya vanoita zvekusmagula mari zvinofambiswa sei, hanzi please ndisiviseiwo. But vari kuti ivo vadi vanhu vanovatambisira nguva kana kuti vanenge vachida kuzotora machansi nekuda kwekuti vanenge vanzwa kuti pane mari. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.